Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangoma hazvo veduwe. So pane imwe message iyo yataka receiver ku African Confessions uko pakaipa pane imwe message iyo yandaka receiver. So ndichange ndichizongokupai narration yacho, nyaya yacho yakabva muchirungu. Message yacho iyo yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo paplatform penyu kuti ndinge ndichingokuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri. Inini mufundisi wangu akasvika pakundishandisira mushonga. Inini pandakatanga kunamata chechi iyi ndainge ndichitofungidzira kuti chechi iyi yainge ine umwari mukati, but later on I then found out kuti muchechi umu munongoitwa Satanism yoga. And let me tell you one thing about these so-called men of God. Ivo vane masimba avainawo politically, vari very well connected kune vanhu vane zvigaro zvepamusoro-soro, zvekare n'anga chaidzo vane maconnections ekuti kunyangwe vakada kukuparadza in a day vanokwanisa kukuparadza apa mari zvekare vanadzo. Inini pandakatanga kuenda kuchechi uku ndekuda kwemari iyo yandainge ndiinayo as a millionaire, ndakabva ndatanga kuswededzwa pedo navo mufundisi uyu, uye ndainge ndava kungonzi ndinge ndichingoita chino nechocho apa ndainge ndisati ndakura as a Christian. Ende semunhu ainge asati atombokwanisa kana kutozviverengera bhaibheri ari oga, paiti kana pakashandiswa maverses inini ndaibva ndabhilivha kuti zvechokwadi kana kuri kunzi une mari dzako unofanira kuti unge uchishandisa mari iyoyo kuti unge uchibatsira vamufundisi zvekare nekubatsiridza church. Ende kuchechi uku kwainge kuine imwe yataiti maseed offering, unoendesa mari kuchurch as a seed offering, then mari iyoyo the higher that you pay, then the higher the fruits that you are going to reap. Mukomanashi ndakashandiswa navo vamufundisi ava kuzonosvika ndega ndichiona kuti panapa ndashandiswa. Vakadzi vanonamatamo muchechi umu nanhasi uno vachiri kuendako kuchechi uku, ivo vanotobhilivha kuti kana ukagara waita bonde navo vamufundisi ava zvinenge zvichireva kuti iwewe unenge uri a lucky woman, because paya pavanenge vachiita bonde newe ivo vanoti vanenge vachisiya his holy sperm into your womb. Kana kuri kunzi unenge wagara kwenguva refu nemurume wako musingakwanise kuita mwana, apa muchizama kuti munge muchiita mwana, kana ukanorara navo pastor ava in secret, zvinoreva kuti iwewe uchibvapo ipapo unokwanisa kubva wazobatira pamuviri. Ende vakadzi vazhinji vanosvika pakudanana navo pastor ava vasingatombozvizivi kana kutozviona kutoti ndiri kushandiswa panapa. Vanenge vachingobhilivha everything zvinenge zvose zvavanenge vachiudzwa navo pastor ava, including my own friends who have hated me after I had walked away from this church. Now ndava kutoita sekunge ndini mhandu. Ende vakadzi ava vachizotanga kupinda muchechi umu, my best friends, ndini ndakatova invite so that we can learn to become Christians. But now inini ndava kutoita sekunge ndini mhandu, because kana ukagara wabudamo muchechi umu unenge wava kungonzi uri mhandu. Izvezvi ndine imwe former friend of mine uyu anogara achingoita bonde navo vamufundisi ava, ende zvinogara zvichingondinetsa kuti ko iye wai asingashandise pfungwa dzake kuti dzinge dzichingomuonesa kuti kuita bonde kwaari kutoita nemufundisi uyu zvitori very wrong. But now I am the one who is accused as if I hate this pastor. Pamwe pandakamboshandiswa navo vamufundisi ava papa vedu ava painge paine umwe pastor, saka pastor uyu ainge achibva kunyika yeNigeria, saka aifanira kuti ange achiuya muno munyika yedu yeSouth Africa. Saka pastor uyu aifanira kuti ange achienda kunotorwa kuairport. On that day ndainge ndichitozvidhiraivhira zvangu motikari yangu running to the office so that I can check up on my several businesses. Saka ivo vamufundisi vakabva vazongondijuma vakabva vanditi, mwanangu, ndoda kuti unge uchimhanya uchienda kuairport uchinotora ava pastor ava, so make sure kuti unosvikako in time vasati vaburuka ndege. Mukoma semunhu ainge achidawo kuimpressa papa vake zvekare nekuzviudza kuti the more that I bless the pastor,
the richer that I am going to become. Ndini uyo ndakabva ndamhanya kune imwe dealership ndokubva ndaenda kuya ndikabva ndanobhuka motikari dzerental. Ndakanorenta motikari which were very luxurious ndokubva ndaenda paya tikabva tanopika pastor vaya but ndiripo pakati pekubhuka motikari idzi vamufundisi vaya vainge vava kutoita sekunge I owe him, vachitondifonera vachindibvunza and accusing me of being late. Ende mukoma mari dzandakashandisa ipapo dzainge dzakawanda ende ndakazoti ndichibva navo pastor ava vainge vauya kuno kunyika kwedu kuSouth Africa vachibva kunyika kwavo, then vamufundisi vakabva vazondibvunza kuti ndiri kuenda navo kupi papa ava vekuNigeria, meaning kuti vainge vasingadi kuti vangoendeswa kumahotels aya epasi pasi, vainge vachida kuti ndinge ndichivaendesa kumahotels, and this was costing me more than 10,000 rands a night. Ndakaluza mari yakawanda, and chakandirwadza ndechekuti pose pavainge vagere muno muSouth Africa motikari dzainge dziri pamabooking apa each and every day ndainge ndichishandisa mari yakawanda. So on the night before the big Sunday ndakabva ndadanwa ndichinzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita inonzi one on one navo vamufundisi ava, then ndakabva ndaenda kuya saka he made me to feel very guilty zvekuti at the end of the day mubvunzo wainge ungoripo wainge uri wekuti saka iwewe being so close to this man of God uchange uchizomuitireiko munhu uyu waMwari asati adzokera kunyika kwake. So I found myself mukoma feeling embarrassed and guilty ndokubva ndaburitsa mari on top of the money that I was spending on him, ndikaburitsa zvekare imwe mari free will offering yainge yakawandisisa, then ndokubva tazoenda zvedu kuchurch for the big Sunday. But chakandirwadza ndechekuti that pastor, our pastor who was my former pastor, he never gave me any recognition at all, kana kungo mentionawo zita rangu kuti inini I had made it possible for this pastor to stay at the hotel that he was staying. I had made it possible for this pastor from another African country to be driving the cars that he was driving that were very luxurious, but zita rangu harina kana kumbogara ramenishenewa. Ivo pastor ava vakatoita sekunge mari dzose idzo dzainge dzabuda dzichibuda muhomwe yavo. Ndo zvinhu zvakatanga kundirwadza izvozvo kuzonosvika ndichizviudza kuti no more I do not want to become part of this church, nekuda kwekuti mari dzandainge ndichingoramba ndichingobuda muchechi umu ndichiburitsira chechi iyi dzainge dzanyanyisa kuwanda. I was losing a lot of money even though I am a millionaire, but ndega ndakaona kuti panapa ndiri kudyiwa ende ndaneta like izvezvizvi. I know this other guy, he is a multimillionaire ende vari kuita kumupukuta, vari kuita kumurova bhegi chairo just like they were doing with me. And the moment that he realized kuti iwewe as a victim you have opened up your eyes, he will quickly move on to the next millionaire. Inini ndakazosvikawo pakuramwa izvi zvechechi. To my surprise, pandakaramwa izvi zvechechi, ivo vamufundisi ava vakatondifonera kushaya nyadzi kwacho. Vakati vandifonera kudaro ndokubva vandibvunza mubvunzo wekuti kana ndega ndakashamisika kuti murume uyu dzirimo here, wakakwana here kana kuti haana kukwana, because akabva andibvunza kuti koseiko ndainge ndava kusayisa maofferings angu, maseed offerings angu zvekare nezvegumi zvangu. Ndikabva ndati imi munoreva kuti even if ndabuda muchechi menyu I still have to honor my debit orders angu awo andainge ndichibhadhara on each and every month, faithfully doing so, thinking that this was a seed that I was offering to God. Izvozvo amuonewo kuti hazviiti here kana munhu kana abuda mune imwe organization handiti she will never become part of that organization, but pastor ava vakatorakidza kuti vakatadza kutonzwisisa kuti kana munhu wabuda muchechi then there is no financial contribution yaunofanira kuti unge uchizoitamo muchechi imomo. Vakatorakidza kuti vainge varwadziwa nazvo, kana ndega zvakatondishamisa zvokuti ndakasvika pakuseka kuti vamufundisi ava vanorakidza kuti hadzimo. Shuwa ungabvunza munhu wawakaitira maactions ekuti ega akazosvika pakuzvidzinga muchechi mako, obva wamubvunza kuti why wava
uchiona madebit orders ako uchimabhadhara in time, because to make it much more easier ndainge ndakaseta madebit orders so that each and every month maofferings angu ese ekuchurch anongoita go through achienda kuaccount yavo yechurch yavo pastor ava. Zvinhu izvi zviri kutoitika munyika medu muno muSouth Africa, ende pastor ava vane mushonga ende vanoshandisana nedzimwe n'anga dzekuti they are very powerful. Ivo zvavanoita ndezvekudai. So kana ukangogara watanga kunamata chechi yavo, it's like vane mishonga yavanokushandisira, vanenge vaine mamonitoring spirits avo awo anenge achingokutevera everywhere that you go to. Mamonitoring spirits awa anenge achingokuteverera zvekuti kana ukasvika panzvimbo pekuti ivo vamufundisi ava papa ava vanenge vachinyeyewa, as long as wakatendeuka muchechi mavo, zvinoreva kuti mweya iyo yavanozotumidzira kwauri, mweya iyoyo ndo inozotanga kukukontrola, so that kunyange pakataurwa zvataurwa iwewe nzeve dzako dzinge dzichinzwa, asi usazobhilivha izvo zvinenge zvichitaurwa pamusoro pamufundisi wako. Kunyange zvikanzi mufundisi uyu akamuka achinzi arepa, I am pretty sure kuti vanhu avo vanonamatira muchechi make izvozvo vanozviramba nekuda kwemonitoring spirit iyo yaainayo mufundisi uyu. Ndo nyaya yangu iyo mukomanashi. Vanhu ava vari very powerful. Vanhu ava vane mabodyguards and I am sure kuti they are even willing to shed blood apa vane mari, but at the same time vanoda kungoramba vachingodya vanhu vanenge vauya kuchechi kwavo vachirakidza kuti vane mari. Seni zvangu ndakangogara ndatagetewa, because from day one ndakangoti ndichiita drive in into that church yard ndokubva ndatoona umwe asha uyo akauya pamotikari yangu simply because I was driving the latest Range Rover. Then ndakati ndatanga ndakabvunzwa kuti basa rangu ndinoita basa rei, ndokubva ndatotaura paya feeling very happy and wanting to be treated as an important person. Ndikabva ndataura kuti inini ndiri doctor, but at the same time ndine maseveral businesses angu mukomanashe, ndine marestaurants angu, ndakaita zvekutengera mazita aya mapopular restaurants that are under my franchises, saka mari it flows into my accounts on a daily basis. At the same time I am a well-paid doctor. Saka vakati vaziva zvose izvi, vaziva my financial background, ndakabva ndatanga kukwezverwa pedo navo pastor ava. Each and every day ndichingokwezverwa pedo navo pastor ivavava, even though ndainge ndisina chandainge ndaziva. As a young Christian who was still growing up, I found myself being catapulted to the front of the church. Ndava kutotanga kutoita sekunge inini ndine zvandinoziva, yet I was still a very little child when it came to reading the Bible. Saka ndonzira dzavo idzodzo dzavanotrepa mamillionaires. They make you to feel very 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 important in church, asi vachiziva kuti shungu dzavo ndedzekuti vange vachizokupukuta. Hey vedare, ndo message iyo yakabva message yatakatumidzirwa kuAfrican uko. Saka yanga iri narration yavo vanzvadzi vedu ava ichibva kuchirungu ichiuya kuchishona. Zvino kana ukazoona a millionaire ava kucomplaina kuti ndapukutiwa mari, what more isusu zvedu. Unenge wakabatawo kamari kako kashomanana, ubva wati regedzai ndinge ndichienda kunoplantawo my own seed, maybe neka 10 years kako. Hey, pakaipa. If you have any similar experience, please come to my inbox. Ko chii chiri kumboitika komana, sei vanhu vachingochema nekuti tarohwa bag. Please come and share with me your own side of the story. If you want to defend mfundisi wako, we allow that on the platform as well. Uchitiudzawo kuti iwewe kana zvichikufaira, let's say kana wakamboenda ukanoplanta seed, wotiudzawo kuti ini ndakaenda ndikanoplanta seed yemari yakati ende ndikaona change pakati nepakati, so that we can understand, we can hear the same the two sides of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu
ndakanzwawo nyaya yamukoma vaya avo vainge vachiti ivo vanongonzwa kuti pose pavanenge vachifamba vanenge vachingoda kungouraya vanhu kana kupota vachiuraya kitsi, imbwa nezvimwewo zvakangosiyana-siyana. Ininiwo ndine nyaya yangu yandiinayo mukoma Nash. I don't know if I am mentally disturbed. Mukoma, zvinhu izvi zvakazotanga ndauya kuno kunyika yavatorwa yeSouth Africa. Pamba apa pandainge ndichigara, ipo painge pachigara vasikana vaya vaiita zvekutengesa muviri yavo, ende inini manje vasikana ava painge paine umwewo, ndingangoti paiva nevamwe mother vainge vachibvawo kuzimu vainge vakanaka sei mukoma. Apa ivo vaiwanzokufarira kutaura neni nyaya dzine zvinyadzi. Zvino mukoma, kuti ndinge ndichizozvifadza, ndakazotanga kuzvifadza pabonde. Ndaiti kana ndozvifadza pabonde ndaibva ndazotanga kuchemerera ndichifunga nezvavo amai ava, ndichitaura zvekare zita ravo. Ndingangoti zvinhu izvi ndopazvakatanga, ndopandakatanga kusangana naro dambudziko iri, but at the same time chidzidzo changu chandainge ndakazviitira ndechekuti inini handifi uye handifi ndakakecha hure. So mother ava mukoma ndainge ndava kuita kakuvagodokera, so ndinorangarira nerimwe zuva ndichivaona vachikechiwa neumwe murume ndokubva vaenda murumu mavo. Saka ivo vakabva vazondiona ndakadongorera, vakabva vauya mumba mangu vachiita sekunge vainge vachikumbira hupfu. Saka vakangosvika nekungonopinda kudai. Ivo mukoma ndakabva ndatoona kutoti vainge vasitomborina kana kutombopfeka chipfeko chavo chemukati. Vakabva vakotama because vakangopinda vakati ndinozvitorera ndega muno mumba mangu muno. Ndokubva vakotama paya vakakwiridzira sketi yavo kuzonosvika magadziko avo ose achizobudikira panze pesketi. Saka izvi zvakabva zvazondiconfusa, but ivo vakabva vaona kuti muchinda uyu nezvangu haatombodi, but ndaitovada mother ivavo just that ndainge ndisingafariri mabasa avo avainge vachiita, mabasa ehupfambi. Shungu dzekuda kurara navo mother ava dzakangoramba dzakandibata. Zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaiti kana ndikanzwa kuti vane munhu wavo wavainaye, ndaibva ndatenderera ndobva ndanomira padhuze newindo ravo ndakateerera kudaro mukoma ndinenge ndichitotamba nesikarudzi yangu. Ndainge ndichingozviudza kuti ndichazosvikawo pakufinyiwa navo ndobva ndatanga kuchiva umwe mukadzi, but ndakangoramba ndongozviita zvinhu izvi zvekuti ndaitogara kokuseri ikoko usiku hwose ndichingomirira kuti vange vachizotangidza zvekare kuita bonde nechikomba chavo. Hazvina kuzogumira ipapo. Ndainge ndava kuti vasikana vose avo vaigarapo pamba apa, kana paine anenge aine munhu wake, ndaibva ndamutaimira ndobva ndatanga kuteerera. Kudzamara ndava kuzotoita vekutodongorera vanhu ava, ndakazotoita zvekutogwejenura dhoo chairo so that chipadlock chiya chisashanda. Izvi ndakazviitira kuti ndikwanise kuzopota ndichidongorera neziso 1 vachigeza vanhu ava, because shawa yainge yakanangana straight nedhoo. Saka waingoti kana ukadongorera kudai waibva watoona munhu achigeza. Hazvina kuzogumira ipapo. Ndakazoti ndabva paya ndakangoona kuti dambudziko iri ndichiri naro, ende nanhasi uno dambudziko iri ndichiri naro, zvekuti dzimwe nguva mukoma ndinozotodzidzora ndatojamba muyadhi mevanhu ndichida kungoti ndinge ndichingonodongorera, ndinge ndichingonoteerera usiku mukoma, dzimwe nguva pakati pauhwo usiku, ende kutorara handitombokwanise kurara kana iro shavi racho randibata iro riri rekuti ndinge ndichingofamba mudzimba dzevanhu ndichiteerera vanhu vachiita bonde. Ende ndava kutoziva timing schedule yekuti pamba pakati vanhu vepo vanoitawo bonde nguva dzakati. Saka handizivi kuti imental disease here inoda kuti ndinge ndichipiwa mapiritsi, kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitsvakawo nzira dzekuti ndinge ndichisiyana nazvo zvinhu izvi zvandinoita, because kana ndikangogara ndachiva mukadzi wandinenge ndachiva zvisinei nekuti anenge ari wekumusha kana kuti wemuno, ndinotanga kumutreka munhu iyeye. Ndinorangarira kuti ndakambotreka umwe musikana muSouth African ndikaenda naye kubhawa iye asingazvizivi kuti ndainge ndichimutreka kuzonosvika achizotengerwa doro nomumwe muchinda waakasangana naye kutavheni ikoko. Ndikazovatevera vose vari 2 vadhakwa ndichingofambira kure zvangu ndokubva vazonopinda pamba pemuchinda wacho iyeye. Iniwo ndakazovamirira kuzonosvika vachizopinda mumba ndokubva ndazojambawo fence. Vakazoti vava mumukuku mavo mukoma
pavakatanga kuita bonde, inini ndainge ndakaburitsa nhengo yangu ndichizvibatsirawo ndichiteerera masounds ainge achiburitswa naye musikana uyu. Ndinokumbirawo kuti kana paine anokwanisa kundibatsirawo nekuda kwekondisheni yangu iyi yandiinayo, please help me out. Ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa. Hanzi ndakatotevera munhu kusvika asvika kutavern akawana boyfriend kutavern ngonwa doro kusvika vanhu vadhakwa. Apa pakaipapa. Let us try to help our brother in the comment section. Yay, pakaipa.